reZimbabwe sekutaura kwandakazviita idzi nyaya dzaapa hadzisisiri dzezera renyu idzi dzadze vanhu vaya vekuti vaneshe vakashinga hana. So kana uchiziva kuti iwewe hana yako haina kusimba, kana uchiziva kuti iwewe uri munhu anovhunduka, uri munhu anotya, ibva zvako vhidhiyo rine rasi rako ndezvavanhu vakasimba hana, because tinoda kuti tingoonesana zvinhu zviripo. Sekutaura kwatakambozviita tikati tsamba takuifambira yekuti kuchiitwa demonstration, tiri kuda tsamba yekuti kuchiitwe demonstration yekuti Nyokayemabhunu zvakaitwa kuna Nyokayemabhunu hazvisi fair, kuti vanhu varatidzire kuchema kwavo. Ende vamwe vakati muchasungwa, muchaitwa sei? Ende takati hakuna zvakadaro zvichaitika. Saka takati tichariska even maconnections ese atinawo kuti tsamba iyoyo isvike pakunobuda. So iko zvinezvi zvakaitika, tsamba yakabuda nezuro, vanhu vese ari kuda, you know, struggle iyi kai atori ma1. I know a lot of people have been asking me, saka hey Nyokayemabhunu azodaiso tiri kuti comrade umwe akadona, comrade anenge ari vhoka ari pamberi akadona, tinomusumudza, tinomira naye. This is the issue, ndo nyaya yatopa ground. Saka vanhu vese vari kuda musi wa8 uri kwauri ikoko, batika pa ground, batika pa position, uende unotase unocomplaina, unopopota, unoratidzira uri ikoko, unoziva kuti vanhu vakawanda muchabuda neuwandu hwenyu. Nyaya iri panapa idiki hama dzangu. Nyaya ingoripo ndeyekuti Zimbabwean embassy iri muSouth Africa nditi muri kupindirire chinyaya dzeZANU-PF nevanhu maakuita kunge maakutoshandira ZANU imuri kuSouth Africa. It's unacceptable. Ndo nyaya iri kungotaurika. Pari kunzi nyaya yemadocuments iya aNyokayemabhunu ndo nyaya hombe iri kunetsa, because vanhu vari kuti we are sick and tired. Hatingateerwe nezvigananda tato kunoku kuti zvigananda zvacho zvikuti zvida kutotonga vanhu in and out. Ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa. Zvigananda zviri kunzi tongai ikoko kwamuri kupiwa matenda, tongai ikoko kwamuri kusapota munhu wenyu achembera, tongai ikoko kwamuri kusapota munhu wenyu wekuti munenge muchiita zvamunoda naye ikoko. Bo makadaro handiti, but chisiyaiwo vana veZimbabwe vari kutaurawo vari kunzeka, kwete kuti mwamanzi matera maakunoko. Saka ndo nyaya hombe iri panapa iri kunetsa. That's why tiri kuti munhu wese tsamba yakabuda, shoko ngarisvike, like, share video, tell a friend, tsamba yakabuda yekwaNyokayemabhunu yekuti vanhu vaende vanoratidzira kuti zvakaitwa neembassy izvi hazvisirizvo. Chatiri kuedza kutaura ndechokungoti kana embassy yakadya mari, ngaisvipe mari iyoyo, ngairutse mari iyoyo, ngaisangorutse chete mari, tiri kuti ngaidzingwe. Munhu wacho akatambira mari kana akangopiwa mari nezvigananda ngaadzingwe basa. Vanhu ava vashandi vedu, tiri kuti ngatiri vasumudzirei mhepo. Ndo nyaya iri, ndikuti mhepo ngadzisimuke ikoko. Ndikuti haungadye mari ka uchida kunodzvanya vana vemuZimbabwe wakamira sani uchizviona unge ani. Ndo pane nyaya iripo. Nyaya yeproblem hombe yatinayo ndeyekuti you guys hatichade nyika yekuti ukabuda uchitaura kuti Mnangagwa hausi good president, Mnangagwa hausi kugona kutigadzirira mabasa, oti Mnangagwa uzvori kuita zvakashata wobva utonzi wamuvengi wakufana kusungwa. Nyika iyo hatisi kuida. Ndo chinhu chekutanga chimwe chatiri kufanira kutanga kufaitira mustruggle. I know kuti iye ari kuwedzera zvinhu zvese izvi, because akangonoti vanhu vakangoti nyaya iripo, like people like me ina tenderere ndongoti pasi neZANU, pasi nezvigananda, pasi chero nevakambotonga ZANU yacho, pasi chero nana Mugabe mumabhonzo avo vakafa kudaro, pasi navo vese. Ndo zvendenge nchitaura, because I don't want to hear anything chine ZANU chinongonzi ZANU chete anditodi kutozvinzwa, because vanhu veZimbabwe vakatekeshera, vakatiza kubuda munyika kunge mapete vachienda kwakasiyana-siyana kunotsvaka mafura manyoro, magreener pastures. Hatirambe kuti vanhu vanobuda vachienda kunogarawo nedzimwe nyika vachinodidi, but nhamba yemabudiro akaita maZimbabweans it's unacceptable. Saka ndosati kuti hatichadi nyika yekuti munhu akabuda achitaura kuti ZANU-PF yakashata pakati obva anzi wakusungwa. Izvo sozvo vanongoita vakaona kuti alright iwewe, like what they did to Nyokayemabhunu, vakabva vangoisa warrant of arrest, akasiya avhara munhu stand. Saka toda kuona kuti ndikirikeni kuno ari kutodiwa chichi handimi kuzviona waisirwa warrant of arrest. What it simply means is hauchabvumidzwe kudzoka munyika yako, nekuti ukangotsika pabhodha pepe, as long as uchingodarika pa no man's land pepe, uchingopinda muzimsite watova musungwa kana ukangosangana nemupurisa. Ndo zvazvinenge zvichingorehwa. Ndosaka muri kuona izvo vari kuita kumutsvaga nedemo, ngauye kuno, ngaadzoke kunoku, ngauye kunoku.
Aya, saka ndo nyaya hombe iri kuni tiri kuti isusu tichingopinda zvatiri kuda. Policeman wese, policeman akanditi mapoliceman asitare mainform muri maromba muna chamunoziva kwaona uri uchimupurisa vemainform muri maromba hadzisi nyaya dzezera renyu idzi todzokera zvenyu maitonhuwo zvenyu ndikutaura mashefu enyu kutangira pana mutamba zvichikwira hameno kana kune umwe ari kumberi kwamutamba ivavo kana kuti vamwe vachada kuzopindawo kumashure after mutamba abva vari kufanira kudzingwa basa. Majaji vese vari kufanira kudzingwa basa major street chero achiri kuchikoro achiti when I grew up I want to be a judge anofanira kufaiwa achiri kuchikoro ikoko odzingwa basa achiri ikoko because system yacho vari kutodzidziswa zvinhu zvisitombori izvo nechekare. Vanhu vaya vanofanira kudzidza kuva professional. Police haifanira kupindira nyaya dzezanu PF nemacitizens. Zanu PF haisi kutonga negirikini, haisi kutonga vanhu zvakanaka, iri kutonga macitizens zvechibhinya-bhinya. Saka ndo pane nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa. Saka ndo nyaya idzodzo dzatiri kutaura kuti zvoni isusu patiri kungoda kungonosvika tichingonopinda tiri kuda ndo nyaya dzatotanga tagadzira first of all idzodzo. Kana tinge tapedza nyaya idzodzo Zimbabwe yakugarika, mwana wese afree. Saka ndo saka tiri kuti munhu wese struggle ine vanhu vakawanda mwakambonibvunza saka tozowana chi in return because struggle iyo iyi tinenge tashingirira, tinenge tariska mari dzedu, tinenge tadidi tazodidi tariska nguva yedu de tinotori nemamwe macomrade. Let me tell you this, vakaenda kuhondo vakatofa, mhuri dzavo hadzina kana dzakawana, vakatoenda kuhondo vakaita sei, vakafa munguva yehondo asi hapana chavakaita sei chavakawana. Nanhasi chache tinogara tichiimba mbuya nanda sekuru kaguvi vakawanda, the list is endless mazvona, nokuti vanenge vachinzi vakaenda kunorwa vakazodidididi, you understand nyaya iripo. But all those people vakatofira mahara takazvitarisa because their families are still poor. And unotarisa kuti compare iko zvinezvi kuti family iri rich ndeyani, yana mbuya nanda here kana kuti family yaMnangagwa. Unotaona kuti family yaMnangagwa itori rich kudarika family kana mbuya nanda, but akanyatsorwa hondo zvinonzwisisika ndiani pakati paMnangagwa nana mbuya nanda nana sekuru kaguvi. Those people vakafira mustruggle. Saka tiri kungotaura kuti there is no price for struggle. Kune vanhu vari kubvunza ndichazowana mari ndichazodii, struggle ndeye kungorwisa kuti titobvisa zvinhu chiripo because hapana kusiri kufa wakomana. And you never know, ukasatorwisa futi these people zvavari kuita manje, chero ukasatorwisa unongofa usina kuvarwisa, unongofa, you still unongofa mahara. Saka tirongoti chese chinonzi zanu fighta nezvaunazvo izvozvo ndo pane nyaya hombe, ndo pane problem hombe ipapo. Kwanyokayemabhunu, Nyokayemabhunu achibuda apa chasara kuti timboriskawo zvimwe futi zvatinazvo zvatinokwanisa kuriska kuti mukomana abude, and kwasara kuti tifaite. Hatingati topusa zvokuti zvigananda zvosvika zvotanga kutonga munomu. Chigananda toda kuti chigananda cho chakabudisa mari chifumurwe futi chibva chabhanwa munomu, chovharirwa maaccounts, chofrizirwa maaccounts, chosara chatochigananda shungu. Ndo zvatiri kushuwira isusu, so that vanozoziva kuti uko hakumirwe hakutambirwe, kwete kuti mubva vanzi mojikwa kuseri nekuseri because kana vari kuZimbabwe zvigananda zvinotonga. But I understand kuti kune vamwe vedu munenge mutone tunharo tisina basa risi, ende panguva panyaya yakaita seiyi kana muri mustruggle, muri kurwisa struggle, haisi nguva yekufaitana. Ndinoona vanhu vakawanda kuti ndingazodai, ndingi ndiye mutengesi, ndingi ndiyazotumwa. Listen guys, nyaya iri apa tumadifference tusina basa hatidi kuna kutombotunzwa. Wakavengana naningi wakazodai, so vengana ikoko. But for now in cases like this I don't want to hear such nonsense. Ningi wakavenga iye venga nai muri kwa munovengerana ikoko, kana tapedza kubuditsa uyu tozoenda because tinoziva simbi inovezwa kana kuti inoshapenwa, inoita kuti kuti ive sharp inoitwa neimwe simbi. Zvekumarana kwesimbi zvemustruggle zviriko, munenge muchipikisana, iwe wakadhakwa, the way uri kuningirina haisi right, yakadhakwa. I understand chimboita izvozvo zviri right futi because zvinotoita kuti vanhu vaita se muinge muchikura mastrategies like most of you guys vekuZimbabwe. Chinotori nedambudziko hombe tikaona umwe munhu ari kutaura in the struggle, ari kutaura the way yamusiri kutaka kuwirira naye, kana kuti approach ina nhingi iyi hatisi kuida towards negirikini motanga mutengesa, zvinofanira kupera futi. Tiri kutaura kuti kana munhu achinge auya akadaro kweshanai naye, mukweshanai naye kusara apera
mese musara mashapu iye wachangaida kubatsirika imimo futi munenge muchida kubatsirika. No one is right in the struggle, but chinhu chete chiende kumberi, but zivai chete nguva yekurwisana kuti unoti no, this is not the right time to fight each other. Apa futi panoda kuti parwisano zviri kwese. Even if you go to ZANU-PF vanenge vachingorwisana namutsvango vanenge vachingobuda Chiwenga akazodai, Chiwenga arida kuzopinda azotorera president masimba, Chiwenga arida kudai. So those guys, they are still doing that up to now. Vatori muruling part vari kutotonga, but vari kutonetsana. What more vanhu vasati vakutotonga munotadza nei kuti munetsane? Zviriko kuZANU-PF kwakaurayanwa vanhu hobho, zvitori nani. Vanhu vari kurwisa struggle ima musati matomboningina kusati kwatombourayanwa zvitori zvinotooneka, mototaura zvenyu kuti nhinga akazodai. So those are the things zvatiri kuti chero munhu akauya akaningiringina ngadzishapinda nesimbi, toda kundombobvisa vanhu vanouya vachidivhaita vanhu chete. Ndo chinhu chatisiri kuda. But munhu anouya nema-ideas ekufighta kuti idea iri apa. A lot of you guys vamwe touya panapa kulient ukuta problem why uri kuuploada nhingi zvaataura izvi, why uri kuzviisa zvanhingi Inzwai mhuri yeZimbabwe. Chatiri kutaura isusu handiti hatifanira kukangana kuti at the end of the day this is media. Maataka munhu anofanira kuuya neside rake renyaya handiti utaura kuti aiwa inini zvangu zvakadai. That's how it works handiti. But mozoziva kuti inini zvangu ndiri kutraya kuti alright, let's give everyone platform ataure. Imimi hapana kuti Mnangagwa achataura zvaachataura toregeza kumuisa panapa. Most of the times vanotoziva zeta itomboisa Mnangagwa ataura zvakati ko inyaya yeto Mnangagwa muri kuionawo sei. That's struggle. Munozoziva kuti munofighta sei. Makangoramba mungori mega chete hamuzoziva kuti munomufighta sei munhu wacho asiri kuuyawo paground muchimuona. Anofanira kutoiswa ipapo tomuyanika kwete zvekuzoti aiwa wazomuisa uri kuisa vatengesi munhu mutengesi aiwa kamunenge matova vanhu vane pfungwa dzakadhakwa. That's being shallow minded. Munhu anenge aiswa ari ipapo, you have to know from today mokuziva kuti struggle iyi tiri kunyatsoifamba zvakadai. So ninge wakatoiswa panapa tiri kukuyanika kusvika vanhu vacho vakutoti apa hatienda pakaipa, hatifanira kuenda ipapo, because we have to lead by example. Tikada kuita pfungwa yekuti right ana ninge hatiise tinenge takudzokera kuZBC zvairi izvo zvino vanongoisa ZANU-PF, vanongoisa Mnangagwa nevanhu vavo. Haumboone chamisa achiiswa chero nguva yekukambena iyaya. Ndo pfungwa dzatoda kurasa idzodzo. New Zimbabwe for everyone. Saka munhu wese kwaNyokayemabhunu, but zvandakuda kuti ndichionesana nemi iko zvinezvi ndisati ndaenda, because munoziva kuti ini kana ndichinge ndatoenda kana uchingori muSouth Africa waida register company usina work permit kana study permit, pane vanonzi Mukoma Owen the education research company yakutorwa nemwana wekumusha muZimba ari kubatsira maZimbabwe kuregister macompany ndobva akuvhura FNB business account usina work permit. Panongodiwa valid passport chete. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen. Woti Mukoma Owen ndasangana nemi muchitaurwa kwaKulendi muchinzi muri kubatsira maZimbabweans kuvhura macompany. Saka registerwa yako company naMukoma Owen vanopedza masports ishasha pakuvhura zvinhu izvi. Ndisazoti ndakuudza ini ndingori munhu wekuti ndakangoti gavara ndatopedza ndatokuonesai mozonoitawo zvinhu zvamuri kuita matenders kuti wane tender unenge une registered company. Chero mukatiraya kuita zvinenge sei haumbofa kuwana tender usina registered company. So endai munovabata vakuvhurirei. Panongodiwa valid passport. Ndisazoti ndakuudzai netumwe madhiri tinotaura kuzoitika munozokwanisa kuturova kana muchinge makwanisa kuvhurirwa. Zvamanje ndomboti chimbosara yemakada.